Uno muti watiri kuona muhute. Muhute muti wakanakisa zvikuru, muti unowanika kumapani munzvimbo dzakawanda. Toona isusu kuti muhute unobatsira pane zvinhu zvakawandisa, une mvura yakawandisa, zvekuti unonaka kudya. Vana vachibva kuchikoro vanongonhonga vachidya vachienda kumba. Vakuru vari kufudza mombe kana kuti vari kuenda kwavari vanenge vachitorawo vachidya. Inopedza nyota, unopa kuti mwiri yedu unge une mvura yakakwana. Toona zvakare kuti kana tine dambudziko remanyoka unobatsira zvakare kugadzirisa nyaya yemanyoka, and nyaya yekuti kana uchitemwa nemusoro inokwanisa kugadzirisa kuti musoro unge usinganyanyotema. Unogadzirisawo futi nyaya dzemwiri kungorwara, inopa kuti igadzire masoja akati wandei emuviri, kuitira kuti kana wakurwara masoja ako anenge akangoriwo pastandby kuitira kuti usazonyanyorwara nechirwere. Uyezve kuti nyaya yekufunga, haikona kufunga kwenhamoka, totaura kufunga kugadzirisa nyaya yeupfumi, nyaya yebusiness, inobatsira kuti ufunge zviri sharp zvekuti zvinhu zvako chero kuchikoro unotogona ukadya hute, nokuti zvinopa kuti pfungwa dzako dzinatsofunga zvakasika tukachizva zvazviri kuita. Uyezve wane mazvimbiswa tikadya hute, toona isusu kuti aiwa mwiri wako unogona kusazvimba zvakanyanyonyanya. Uyezve kana uchiita dambudziko remamhepo mudumbu, rekutadza kugaya chikafu zvakanatsokwana, hute dzinogona kugadzira izvozvo, nokuti dzine tutambo anonzi mafiber akati wandei maari. Saka hute inonaka.